Mbuya Kimberly, ndakaona kumakuva kuchivigwa Kimberly, kuchibigwa Rukudzo paya paya, makaisa bhutsu nyowani pamusoro pebhokisi, zvinomborevei? Eh, zvandakaita izvo zviya itsoka dzerwendo dzandakamupa kuti asabayiwa, afambe, asarara pasi. Ndozvandakaisira bhutsu dziya. Ko kumochari kwamamusanangura kuti kumochari? Kumochari ndakati ndakasvika ndikatokumbira muridzi wevazororo vacho chaimbune baba varidzi veke veruze vemochari, ndikati ndokumbira kuitawo chivanhu changu. Zvikanzi ndimi mai vemunhu nyakutomborara, ndini ndiri pano. Zvikanzi aisati usi kukurambidzai, ite zvamunhu. Rukudzo akanodhonzewa mutray, ndobva iswa apa. Abviswa, ndobva ndapfugama, ndobva ndatora zviyo zvangu, ndobva ndaisa mumino, ndobva ndaisa, ndakavhura maziso, ndikaisa munzeve, ndikamubatisa nyimo nemutsvairo, ndikati mwanangu, kwakaurawa ndinoita sei, ndinokuziva, ndanotsvaira. Ndozvandakaita. Saka pakubva pazvakaitika izvozvo paya, mune zvamati manzwa here kuti Rukudzo ari kumuka? Ndakatonzwa nemanext door kuti hakusi kumira, Rukudzo hanzi ari kutoonekwa achitofamba kuna amwene wake. Hanzi amwene wake ari watova kana achitovanza. Hanzi amwene wake ari kuti, "Nai mai, nai mai, mai Tania, ko waswedera padhuze nekutsvagei?" Ndakatofanira kuswera zuva ndakatoudzwa ndozvakaitwa, ngati asati vatanga vachazodzoka back vondiudza kuti ndozvakupi zvakunoku, ndozvavaudza zvokuita. Asi handivaudze because vafanira kutopenga. Kana iye mufi atotaura kuti havachatopenga, kana vakapenga 5 years adzipano vachatonditevera. Ndanzwa muchiti ari kuuya everyday Rukudzo achitaura naye. Ehe. Ari kuti kudii? Ari kuti, "Mama, handidi kukunyeperai mama. Kana vanhu vachiramba kuti mugare nevana, musakakavara, asi vangu ndinomonya ndega, nekuti imimi muri mai vangu, ndimakandizvara kuti ndizive nyika ndimwi. Chero taitadzirana, ndai ndiri mwana, ndaifanira kuita kodzero dzenyu dzamunoda imimi, but inini munhu akapikisa kuti mwana, ndinopedza ndega mwana wangu." Ari kuda kumonya mwana wake here kana kuti ada kumonya vanhu vane vana vake? Nekuti ka imimi ndi munofanira kugara nevana vangu, zvekutoti ipapa pa ndikutenda gure musi Saturday kune kwabishop kuchechi. Vachimbouyai. Ndinotoenda kuchechi kuti ndotonowedzera koko. Vakamupa. Eh, nekuti ini ndikurwadza nekufa kwakaita mwana wangu. Mwana wangu ndiyega angaitoti akawatiwo akatoshandawo mama kamari keshuga mama iko ndopiwa nani? Ivo vari kudya ka wavo mupenyu ka, saka angazvifanana, zvakwana kufanana izvi. Ivo ngavasagara nemwana, mabenefit ivo ngavasatombodya, nekuti ndiye muroyi auraya mwana wangu. Ndaida kutovarova mai nokusviba katosviba zvose nemwoyo nekuti muroyi. Kana mukwasha ndakatomuudza kuti mai vako ivo ndivakonzeresa, but muchazozviona. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri pano yakaoma, muri kuinzwa. Kufuga kana kuwarira riri kwatiri. Ah, ndatenda mhuri yeZimbabwe.